Blue Movement Ostallos Siziba aiwa wauya nenharo manje wavhundutsa ZANU-PF abatikira zvake ari kuSouth Africa pama-elections ari underway ari kuitika izvezvi nokuti abva abudikira paposition aiwa position iya yakarambidzwa vanhu veZANU-PF ndopabva abatikira ari ameno muri Zimbabwe amenozosvika kupi asi ndoda kuti timbokomenda papicture raposta muzarana asati apinda mupicture iri nokuti bva wasubscribe like utina on the bell icon pane vari kuona picture iri asati apinda mashoko ataura picture iri rakanyorwa kunzi South Africa Election Observer. Picture aiwa reApril yakapfekewa na Ostallos Siziba. Inoratidza kuti aiwa Ostallos Siziba ari kuobserva ma-elections emuSouth Africa. Anobva auya anyora achiti with the regional observer mission in Azania, South Africa, South Africans deciding on their future, a breath of fresh air. Mashoko atogwa na watiri kuona panapa Ostallos Siziba atira mashoko ekuti aiwa ari kuparticipata ma-elections ari kuitwa muSouth Africa uye ari election observer. Samuudza ZANU-PF yakanzi aiwa ZANU-PF iri corrupt, ZANU-PF inozikamwa nekuriga ma-elections ikabva yanzi aiwa ne-IEC haifaniri kuobserva ma-elections asi tokuona kuti mukomana we-opposition wemain opposition munyika yeZimbabwe ari loyo kunawo Nelson Chamisa anoonekwa aiwa akapfeka apron ye-election observer muSouth Africa. Muri yeZimbabwe hameno zvinopa picture ipi with the opposition yemuZimbabwe kuti aiwa South Africa na-IEC inonyanya kutrusta opposition yemunyika yeZimbabwe here. Ameno chibotudzai mafungiro enyu pinai mucomment section medu musakano subscribe kuleka tinotina on the bell icon.